ulengende belengende akuda kusangana nani chibenge benge nyandinga benge benge aunganifananize aunganikanganize aunganimise aungani itise aunganikwatise nekuti rovangoma kunge sauro vakudhara chamba kunge wisa ikuchara daramba twiya tumpeira ichana chasikinarira ndishera bosi takuda kurova ngoma kuitange awilo anoda kutimisa wacho ndianiko takuda kunzwika kuredhiyo chakakosha kurira openziyo sawilo yeye inzwa bondo vamwe vachadyoka mabondo nekafera kekusada kushanda nezviripo takakura tichijaivha iripo tipepiti tikuratidze zviripo takajaira sembo tinobata mukuti hatidi mashororo tinotoshandawo kuita unge mbunguru kuti tigowanawo masororo ondo ini kuti ndovasvitsa kueji unondiona zvangu ndiri pasteji ipapo ndichipefoma nevaya vaimbosora vachiona kuti mahora inini ndinoibuditsa kuti mashuwa ndine ruso chavamwe vese igorongondo hatimiswe nemidzi pondopondo sawa every hour